Yo, what's up? It's your boy McTee. Cee Kay, what's up? Yeah, blessed family, what's happening? Yeah. Cee Kay Productions. Rwanyu rwakakosha panyika sokudenga ndime munotonga ndime munovaka ndime munoronga kana matikwete hapana anoramba yes nasi ndabvuma rudo rwenyu rwakadzama pasi nasi ndapfugama imimi neni inini nemi baba nemwana ndowedukama ndapasazama ini nasi ndadzikama hapachina chekuchema baba vangu muripo nasi uno ndagutsikana tiri tu tataurirana hatisiyane pose pandiri ndipo pamuri yangu shamwari zvino nasi ndazoziva ndomutevera nzira dzake dzose ndichatevera hapana chandoshaya kana aripo ndiye musiki ndiye zvose nasi uno ndazoziva ndomutevera tsoka dzangu dzakananga ikonoenda ndivo ishe ndivo baba ndivo zvose nasi uno ndomutevera Romans 12, 1 and 2. Died on the cross. I called it love, much love. You showed on the cross. So now we sing. Makanaka, Makanaka. We praise your name. You got my love. Cee Kay. We're about to beat. It's been so long, but now I'm back. McTee. I'm moving forward in faith. Fear not, see not. Ebo. Zvino nasi ndazoziva ndomutevera nzira dzake dzose ndichatevera hapana chandoshaya kana aripo ndiye musiki ndiye zvose nasi uno ndazoziva ndomutevera tsoka dzangu dzakananga ikonoenda ndivo ishe ndivo baba ndivo zvose nasi uno ndomutevera So they say Sapona Silas vari mutirongo McTee na Cee Kay tiri mu studio. we are more than that kana pana Jesu Take team ya Jesu to number 1. tena pinkrasti babururu Blessed family tazoite Christ. ukama tazadzisa biti tagadzira Ebenezer timetenda Mwari matishita. zvino nasi ndazoziva ndomutevera nzira dzake dzose ndichatevera hapana chandoshaya